Nyaya yebonde mudzimai wangu ndiye atori nedambudziko pabonde. Inini ndiri baba vakatonyasa kutokwanisisa zvekutoti bonde racho ndogona kutorida pamwe 20 times a day. Asi iye ane chirwere chaainacho chatinoda kutaura panapa, hachisi chirwere chepabonde kana chirwere chiri munyama dzake chaakazvarwa ainacho kubva ndichingotanga kusangana naye. Haadi kuita bonde kakawandisa. Aitoenda kuna madhoktors. Pamwe pacho aitozomupedzisira angoenda ega utopopota nsi usingaende neni uchidi. Pamwe pacho aimboenda tese kupedzisira nangonetawo chirwere chaainacho. Mekunga andirova, anditorera mari yanga ndati tifunge kuvhura business. Zvinhu zvakaoma. Saka akabva atora mari ndobva andirova, ndobva abuda. Inini handidi kumusungisa nekuti murume wangu takaita tise vana ende zvinhu zvinodibata kuti ndimuone ari vana kuita kuti ndaimurova. Iye aitozvitova nesimba ichita zvine simba, handingamborova nemukadzi, handingamborova nemurume. Tichirovana tese taiva mabhinya. Takatoti imwe dambudziko romupamberi ranga riri mhirizhonga. Iye wacho atori movha. Inini ndakatoenda kupolisi kakawanda kudarika iye. Zvekuti mapurisa aitombondiseka kumasonzi. Urova nemukadzi, aiwa ndirove nemukadzi pande ndichitya mhosva bhozi ndindoziva kuti kurova mukadzi kunogona kukusungisa, handidi zvekusungwa. Ushandise parodi. Ndakanotenga mota ndati chitora mota uise parodi. Ndaisa mota parodi anga asingauye nemari mumba. Ayo akakwachura mota yacho, mari yacho ainospenda out nevanhu vake. Inini ndichiendawo kubasa kumakombo ndichidzoka ndofunga ndaiunganidza mari kuti mangwana tizotsvagawo pekugara. Takanotati nestand yedu already kwanzvimbo. Ani nani baba naamai ndo chokwadi chakaitika pane mudzimai wangu. Haana kwaakatsvaga basa. Tichitanga kugara naye inini ndaishanda. Akauya ndichishanda nemuzukuru wangu, inini is a businessman muzukuru wangu. Tewe inini nemuzukuru wangu taiva mabusinessmen, tiri mapartners. Uye achibva apinda mubusiness. Asi muzukuru wangu aishanda sasadombo wangu inini kutsvaga kwandakaita mukadzi wangu bhozi ndakatanga kuroora mudzimai uyu ndichigara naye muzukuru wangu businessman wandaiva partnership naye. Tichiita business rataiita. Muzukuru wangu achibva aona kuti inini ndaishereketa. Zvaakaona iye nebrain dzake kuti murume uyu anoshereketa, ane magirlfriends, ane chii, bhozi ndaiva mwana mudiki chokwadi. Andimazviona. Achibva audza mudzimai wangu kuti iwe usaende, uyu mukomana uchagara naye murume wako. Asi mari yaunotambira iwewe ndakupa mudzimai wako. Aite zvimwe zvaanoita pay yako iwewe. Ngoya vatigadzirise. Akanotora polisi kunzira namai vangu. Instead yekuti arespect ana mai vangu ana kukwanisa. 12 o'clock dzeusiku ana mai vangu tiri mukamba. Zvakabata ana mai vangu vakamuti baba Breji ripa ufunge. Inga une vana wani. Zvawakatotiita ukaita zvinhu zviri kunze kwemutemo. Baba Breji havana kuripa. Zvikanzi andikwanise kuripa. Tasei. Kurovana kwacho kwaari kutaura. Takapedzera kumurova paakaita mwana mukomana ndakatotaura kuti ini handichaita zvekurova ndakura. Kwangu nana 2017 2016 mwana wedu mukomana ndiwa 2016 ndakati wazvara baba panopamba ticharovana tinongoudzana ari mashoko. Iye wacho ndiye atori neviolence anogona kutobata inini kola ida kuti ndimurove kuti mangwana azoti ndakarova. Handimaona kuenda kupolisi omanya unotora maprotection. nyaya uya kudare ndikurambe zviri pamutemo pamusoro makurukota nosakateerera takumbira umhanga ine mudare kuti sanangure masikwesa pamusoro idare pamusoro makurukota nevakateerera. Inini ndindakamhangara nyaya pamusoro paBrian Mutumba anova ndiye murume wangu. Ndakamhangara nechinangwa chokuti murume wangu anondishungurudza, anoabhusa kodzero dzangu dzekuti kana ndichingewo ndiri semukadzi mumba tinoziva kuti varume nevakadzi vanhu vanobatsirana, but murume wangu munhu anondiabhusira kuti chaunenge washanda ndechangu ende for sure achitochitora chinochitengesa kana kunodya nevamwe vakadzi. Saka inini ndauyawo mudare semunhu atora nguva yakareba kubva tichitanga imba yedu ariyo magariro edu. Ndiri kuona kuti tiri kuchembera, vana vari kukura tichingorarama same problem. Saka inini ndabva ndangoto semurume wangu ndimubudire pachena kuti ndaneta nekuti ipapa anogara kumazowe. Kuti anogara kumazowe ndini ndakanotora protection order. Mushure mekunge andirova anditorera mari yanga ndati tifunge kuvhura business. Zvinhu zvakaoma. Saka akabva atora mari ndobva andirova ndobva abuda. Inini handidi kumusungisa nekuti murume wangu takaita tise vana ende zvinhu zvinodibata kuti ndimuone ari mujeri. Ndakabva ndasiyana naye akabuda ndokubva adzoka mangwana ndobva auya achirongedza hembe dzake dzese. Handira kutaura naye ende handida kudaita noise naye kozi ndazoti ndakaita noise naye achandirova ndobva ndakuvara ende chandiye ndagona hapana.
ndofunga ndakatora kunyarara ndobva ndabvunzawo vemutemo ndobva vati chienda unomutorera protection order sakurori ndobva ndakumbira dare kuti ndiri kukumbirawo kuti kwaakamboenda ambogara ari ikoko nekuti akadzoka ndiyaramba ndichingoshungurudzwa ndini nekuti ndo ingori problem yacho saka apa anogara kumazowe inini ndogara akatisiya tichiloja kuhighwood saka pane kumba kwasisi wangu vandakazonzi nana mama zvinozokukurira chienda unombofanira kugara kupi ikoko svikoonawo pekugara saka ininiwo ndauya ndimubudirawo pachena kuti murume wangu ndaneta kama hauparadzwe nekuti tine vana tichangoramba tichisekedzana asi kuti kuda kumubudira pachena kuti hangu ini ndizviraramire iye azviraramire. wainzwa kamari zvauri kupa pamusoro yedadi pamusoro yechangamire uchapinda zvavo tinoramba tichisekedzana zvedu endi nokuti ukama huita sei hauperi kwaakauya akati achabva tiri kusekedzana takamborora takabereka hatipinde muimba yemukati tanga tatova ne4 years tichitogara tese tisingapinde muimba yemukati. Alright, zvakanaka enda zvakumberi pamusoro yechangamire zvese zvaataura zviri pamwoyo pake chido chake but zviri kuzoti 4 years tisingagari tese kune pabose peace order ndeyafebruary gore rino ende taya kubva peace order yacho ichingoripo taingosangana tichingoonana tichingoita sechitosvika mukati tase but zvaanenge ataura iri chido chake nandingazvipikisi anongoproceda zvake nezvaanenge achida kuita. watambirana nazvo ko akati nhasi no handicharova ndichaita sei hatiga sei zvakanaka zvakaidei sematauriro amuri kuita ndiri kuzvinzwisisa ndofunga tichinetsana panotorwa ana tete kana vanhu vekuziva vanotigadzirisa taitotorawo vanhu vekuziva tichigadziriswa anozvichinja zvenguva diki diki nguva diki diki anenge atoshanduka paanongoona kuti pane zviri kuitika achievement iri kuitika mumba anobva atofunga mweya wekuparadza saka ana mai vangu vakambouya tichitonetsana inge siri nyaya yemumba yange iri nyaya yekunetsana kuti ini ndiri kuenda kubasa murume wangu ari kumba ona murume wangu zvinhu zvakaoma torawo mota iyi ushandise parodhi ndakanotenga mota noenda tichitora mota uise parodhi ndaisa mota parodhi anga asingauye nemari mumba ayo akakwachura mota yacho mari yacho ainospenda out nevanhu vake inini ndichiendawo kubasa kumakombo uku ndichidzoka ndofunga ndaiunganidza mari kuti mangwana tizotsvagawo pekugara takanotati nestendi yedu redi kwanzvimbo ndichiti tida kuita tida kuisawo kana boysky vana vaone pekugara murume wangu akatora stendi akatengesa akadya mari nevakadzi vake zvadaro ndichiramba ndichishanda kudaro murume wangu akabva ona kuti mota iye yaparadza ndobva anhanhira yandaishandisa inini inova iyo iri pamberi apo hariyai ichiri yakatonaka ndobva aitora zvakanzi chaunoti ndechako chaunoshanda ndechangu inini zvisinei ndaida munhu anoda imba yake nandisina makarirano nepropati asi ndaida kuti tiitewo chinhu chinobudirira mangwana kuti vana vedu vazonge vanogarawo pamba pavanoti ndepedu tisarambe tichitenderera nekuti nguva ndo iri kudarika tiri kuchembera ende tichasvika nguva yekuti nguva hatichada kushanda nguva nyama yakuda kugara saka murume wangu achine pfungwa yekuda kufara handiti mazviona otora mota yandaishandisa iyeyi ndagara pamba mbva atora mari yese yandaishanda kumakomba ndobva anoidya futi kunzi seinini ndandine shungu dzekuti murume wangu pamwe achachinja taingogadziswa ana mai vangu vauya vatigadzirisi akanotora polisi kuunzira ana mai vangu instead yekuti arespect ana mai vangu haana kukwanisa 12 o'clock dzeusiku ana mai vangu tiri mukamba zvakabata ana mai vangu vakamuti baba breji ripa ufunge inga une vana wani zvawakatotiita ukaita zvinhu zviri kunze kwemutemo baba breshi havana kuripa zvikanzi handikwanise kuripa kuroora huna kuroora zvikanzi handirore mvana ine vana vaviri yeti vana vacho vaviri ndevake akanditora ndine 17 years 18 years ndichisununguka mwana iye aine 23 years handizivi kuti umvana hwanga ndaita ndine vana vaviri vacho ndanga nanonhonga kubhawa here kanti wanga vabva kwavari ende anoabhusa mashoko ekuti vana vangu vanenge vachinzwa ndakazosvika pakutobvunzwa nemwana mashoko ekuti mama kwaisusu tinonzi dhedhi vedu vanonzi makauitwa vana vomusango dhedhi vedu havasi dhedhi vedu ndikati ndo dhedhi venyu ndo zvavanoita vanotaura mashoko asakarurama imimi ingozviti itenge musiri kunzwa vana vangu zvinhu zvinondibata nekuti vana vangu vanenge vachizvinzwa izvozvo handinei nazvo kozi ndaida imba yangu ndaishingirira chete asi mashoko ake ndo anozondipa kuti ndizochinja mind akazouya kumba musi uno tatora protection order musi
iye ndiye akatondiendera kuprotection order paakanditorera mota iyo hari yeyo nemari yangu. Ndobva ndasvika mudare kubhindura ndakati chandiri kukumbira ndechekuti baba ava ngavatore mota. Ainini handisi kuda hangu chimota, even ndini ndakaishanda, iye ari kutishandisa kodzero dzake kuti ndini murume panopamba. Tora hako mota zvakafanana nevakadzi vaviri vemubhaibheri vairwira mwana, asi anga ari muridzi wemwana akatitora, anga asiri muridzi wemwana akati ngatidamburirane. Chandiri kukumbira ndechekuti baba vanoda kuti vatore mota, even iri yangu ngavatore. Ini ndoda kubuda neupenyu hwangu neproperty yangu. Inova yokuti mangwana vana vachanzi amai venyu vakasiya matata saka ripai, handisi kuzvida. Zveshuwa ndakabuda ndakanozvigarira ndega. Baba vakauya futi vakandinyengerera takagara tese, ndakafunga kuti vachinja. Takagara futi vatanga futi kuti votora futi mari ye voenda unospenda out, votirova havasi kuchinja unhu hwavo, handiti mazvona. Saka pamba pacho ndinopedzera ndaneta, ndinotesa upenyu hwana vangu, ndinoshungurudzira vana vangu kuti tichazogara pai, tichingoramba tichitenderera tichazenge tiri pai. Baba vachachokana vakatoshanda mari yavo, havakwanise kuuya chinoti mukadzi wangu o mari tengawo blanket charo zvarienere kufunga. Havakwanise vanomira kuti wopa uchatsvaga ndiwo uchazvitengera. Mumba tinokozere kuti murume anoyo achitoti mukadzi wangu ndaiona kusurprise kana newardrobe zvaine kana inonzi TV zvaine. Mumba mangu ndinomira ndega baba. Ndinomira ndega kuti munzi mumba munoonekawo semumba memukadzi nemurume ndinomira. Murume wangu auye nemari mumba kuti ende akandichengetesa mari yake yanenge ashanda kumakomba. Ndinoirohwerwa kunzi ndipe mari yangu. Ende ndichimudzorera ndikoza handina makarirano nemari yake. Ndinomudzorera. Changamire ndokumbirawo kubvunza hangu, ndandizive kuti mubvunzo unobvumira. Inini mudzimai wangu uyo haana kwaanoshanda, inini handina kwaanoshanda. Tunoita zvese zvataurwa namambo zvambonzi anonzi mahasori. Hasori acho raanoita iyeyo kuti ari inini ndakatoti ndavhura shop ndainjecta capital kuti mudzimai wangu taane shop yakati ngatishande. Taakushanda neshop yedu, mari yotanga kuita profit ichishandwa. Toita profit tichishanda mumahasozi atikuita iwayo. Uyu ndiye ari mushop, inini ndainjecta capital. Mangwana mari yawanda ya profit inonzi mari ndeyani? Mubvunzo wandikukumbirawo kuti ipindu. Ndeyenyu. Ani nani? Baba naamai. Ndo chokwadi chakaitika pane mudzimai wangu. Haana kwaakatsvaga basa. Tichitanga kugara naye inini ndaishanda. Akauya ndichishanda nemuzukuru wangu, ini is a businessman muzukuru wangu. Tewe inini nemuzukuru wangu taiva mabusinessmen, tiri mapartners. Uyu achibva apinda mubusiness. Asi muzukuru wangu aishanda sadombo wangu inini kutsvaga kwandakaita mukadzi wangu, bozi ndakatanga kuroora mudzimai uyu ndichigara naye muzukuru wangu businessman wandaiva partnership naye. Tichiita business rataiita. Muzukuru wangu achibva aona kuti inini ndaishereketa zvaakaona iye nebrand dzake kuti murume uyu anoshereketa ane magirlfriends ane chii, bozi ndaiva mwana mudiki chokwadi. Ani mazvona. Achibva audza mudzimai wangu kuti iwe usaende, uyu mukomana uchagara naye murume wako. Asi mari yaunotambira iwewe ndakupa mudzimai wako. Aite zvimwe zvaanoita pay yako iwewe. Mushande muchienda kumberi, bozi iwe unodya mari nemadzimai mamwe kwaano zvaanotaura iye. Ndo mari yakatanga kushandisa vachitanga haana kubvira akatsvaga basa kubva ndichigara naye kana chii. Imari yandaishanda inini, isimba rangu zvese zvainazvo zvaanotaura kuti mabusiness ideas acho kubva pakutotanga kumuhodhera kana chimwe chinhu kuti hodha chani. Izvezvi ndakada kutaura zvinhu zvaanotengesa, ndinoda kuzvitaura hangu panapa ndezvekuti ndini ndakatotanga kutomuratidza kuti unohodha ichi chakati nechakati, ndotoya nazvo ndomupa mumaoko kuti tengesa ichi nechakati. Munoona? Kusvika taane mari, but inini ndeinchita mamwe mabasa ndendichiita ndiri busy, ndisiri pamba ipapo kana dzimwe nguva. Iye achiita zvaari kuita. Mangwana akauya hama, zonzi mari ndeyangu ndindakatenga wardrobe. Saka inini ndoti tokwira tese bhazi kunotenga here wardrobe, kana unongotora mari iri pabasa woenda kuti tatenga wardrobe ndauya nechakati. Ndotokwira tese bhazi tononyoresa receipt kuti baba namai nhingi vatenga mubhedha, zvonyorwa pareceipt. Ichokwadi. Ndo dambudziko ratinaro nemudzimai wangu. Ini ndomuda zvisingaiti, asi ane brain dzekufungidzira kuti ndoda kumutorera zvinhu. Handina basa nezvinhu. Iyo mota yaari kutaura kukoti kwacho vakangosvika bvanzi endai munoshayana property enda kucivil court. Kanofanira kakatorike chi3 tichienda kucivil court nenyaya yemaproperties ezvinhu. But ndichimuudza kuti usaudze vanhu kuti mari ndeyangu, mari ndeyedu nevana vedu. Asi iwo kana uchida zvinhu unongotora zvinhu, handina problem. Ndiri murume ndinongoshanda ukandiona ndichikushanda. Nanhasi ndo zvandinongoita. Saka muchinzwa amai ava vachitaura kuti mari ndeyangu ndeyechii, handizive kana vakapiwawo neumwe munhu anenge achiinjecta chiri chikomba ndisingazvizivi, handisi kuti vane chikomba, asi handambochiona. Asi kana ivo vane munhu anovapa mari imwe vachiisa mumabhizinesi avo vanoita, izvozvo vanogona kutaura nesimba ravo kuti mari ndeyangu ndeyechii.
asi ini ndinoziva chokwadi kuti ndini ndaiinjecta capital musikana uyu ndakamutora manzwa makore ataura ari mwana mudiki mai vake vanotozviziva handina kubvisa hangu pfuma yakakwana sekatorero kwavanoita asi ndaimuda takatogara tese mwana wedu mukuru chaizvo atori form 1 izvezvi pane makore akawandisa tichigara tese kutadzirana kunowanikwa tichitadzirana tichirovana tichiita sei kurovana kwacho kwaari kutaura ndakapedzera kumurova paakaita mwana mukomana ndakatotaura kuti ini handichaita zvokurova ndakura kwangu nana 2017 2016 mwana wedu mukomana ndiwa 2016 ndakati wazvara baba panopamba ticharovana tinongodzana ari mashoko iye wacho ndiye atori neviolence anogona kutobata inini kola ida kuti ndimurove kuti mangwana azoti ndakarova handimaona kuenda kupolisi omanya unotora maprotection order inyaya yekuti munhu anozviti anoudzwa zvekuita nevanhu vakawanda wanda ndisingazivi kuti hama here kana kuti vanhu vanenge vari mumaraini but hama diunyepa kwese tinogara kure nehama dzedu dzese dzake even dzangu tinowanzogara kure nadzo asi vanhu vanenge vari mumaraini influence dzemadzimai mamwe vanenge vasina varume nevamwewo vanenge vakasiyawo dzimba dzavo nevamwe vanadzo asi vachiitawo zvokubatira padenga ndo panobva dambudziko ndogara ndakazvitaura asi mukadzi inini chokwadi nemwoyo wangu ndetomuda kushereketa handirambi ndogona kushereketa apo nepapo zvaanogona kunge akaonawo nezvimwe zvaakabata asi hazvirevi kuti handisi baba vakakwana manyaya ndoda kudzokera futi panyaya yebonde ndisati ndapedza hangu ndikukumbira nyaya yekuti takarambana 4 years ago zvaari kutaura angori mashoko ekuda kunyepa nekuda kuti vanhu vanzwisisa anogara achizvitaura isusu nemudzimai uyu tagara tese kwemakore ese iwayo pakatanga nyaya manje apa taimboonetsana tichidei protection order yakazopiwa izvezvi ndeye 5 years yekunzi ndisamugume ndisamurove ndisamudii ndeye muna February yakanzi 5 years protection order tisingarovani kana kudii ndisingamubati kaakataura kuti ndisasvike paanogara ndisasvike ende ndezvechokwadi but hatina kumbopedza mwedzi ndinoto ipapo pacho pakutaura kuti pana sisi vake pana chii ndinotobhadhira rent mwedzi uno ndwasina kutobhadhira nenyaya yekuti akatobloka foni yangu nenyaya yekutanga tatodenhana mwedzi unowu ndopandisina ndindobhadhira school fees yevana ndinotouya nemari yechikafu ndindobhadhira magetsi izvezvi saka zvekunzi 4 years ago dzaanyaya dzekuda kugadzira kuti vanhu vati zvinhu zvakudhara kuti azvijustify kuti nhasi aite zvaadaita sekuita handimaona nyaya yebonde mudzimai wangu ndiye atori nedambudziko pabonde inini ndiri baba vakatonyasa kutokwanisisa zvekutoti bonde racho ndogona kutorida pamwe 20 times asi iye ane chirwere chaainacho chatinoda kutaura panapa hachisi chirwere chepabonde kana chii chirwere chiri munyama dzakewo chaakazvarwa ainacho kubva ndichingotanga kusangana naye haadi kuita bonde kakawandisa aitoenda kuna madoctors pamwe pacho aitozomupedzera angoenda ega utopopota nsi usingaende neni chidii pamwe pacho taimboenda tese kupedzera nangonetawo chirwere chaainacho tinogona kuti takaita bonde kamwe chete takada kuzoti tidzokeredza obva toti aiwa ndichada unondikuvadza unodii zvinge zvazvekumanikidzira makazviita nhasi munozoita kana next week iyo yakangodaro handimaona ndomugariro watinoita saka handizivi kuti problemu yake nekushanda kwandinoita nekwaanoita iye ini ndakambozvibvunza kuti mudzimai wangu kudzidzisa basa kuti uite basa kana kuti tiite chakati iwe uite mari kuita kuti tibatsirane pamwe chete kuitira inini ndikazvitadza iwe unozvigona semudzimai idambudziko here rekuti mangwana unondishora kwahama dzako kuti murume wangu haana chaanondipa haana chaanobata makanyatsotarisa ndofunga mukuona kuti ndakasimba chaizvo handisandamborwara kubva ndichitanga kugara naye uyu ndinoshanda nesimba even physically nementally zvese zvekuti ndoita mabasa ane finance dzekuita finance ndisingashandi physically asi pakashayikwa mari futi physically I can work zvaanotoziva iyeyo ndingabva ndashayiwa kutadza kutenga kana kunzi mubhedha chaiwo unoita mari mubhedha chaiwo unoita mari yokuti zvandakaita ndikatadza kutenga mubhedha chokwadi kana makazvinzwisa kukumbira kuti changamira vandinzwiso ndatenda masundzisa zita romurume inu zviratidza ana rudo kwazvo nemi pamusoro ima ndofunga murume wangu zvaari kutaura kana takatonzi tagadziriswa murume wangu anotaura zvinhu zvekunyepa ndoda kuti Mwari vapupure chokwadi kana ndichinyepa ndinosimudza maoko angu maviri dai so pamberi paJehovha Mwari wangu murume wangu handitengera kana chinhu akatobuditsa mari hombe mumba zvakutaura kuti zverent zveshuwa ndinozvipupura kuti akabhadhara ka 3 times rent neschool fees anobhadharira vana vake papo ndopupura kuti vana vake anoita sei anobhadharira rent akabhadhara ka 3 times mushure mekunge audza sisi vangu avakagarapo kuti mai guru ndakuda kudzokera kumba kwangu
zvikanzi unodzokera sei iwo usingagoni kuchengeta mukadzi wako zvikanzi aiwa ndaakutanga kunomuchengeta zvikanzi paanogara panobhadharwa rendi unonogara naye uchinobhadhara rendi here zvikanzi aiwa ndiri kunotumira rendi zveshuwa akanobhadhara rendi yake ka 3 times school fees yevana anga asasatumira paakatiza nemari achienda kubva paakabvunzwa nasisi vangu akanobhadhara school fees yaari kutaura kwete zvokuti anzi zvinhu zvemumba ndinotengerwa nemurume ndinosimudza maoko angu kudai pamberi pajehovha mwari wangu vanditongere rufu zvakanaka sisi venyu ava vari panapa ndivapi sisi venyu? Okay. Now sisi mune imba here mukoma? Imi pachezve mune imba here akamira kuti twi? Alright, fine. Koma kumashamwari yenyu amunawo imimi vane dzimba here? Angu inini handina shamwari ndinoseka nevanhu shamwari handina. Sei ndikubvunza mubvunzo? Murume ataura iye kuti ane zvimwe zvaanoteerera kune vamwe mazishamwari avo vasina varume. Anomapanzwa? Wakanyatsoronda marondedzero anga achiita nemarondedzero amuri kuita imimi. Pane zvandaona zvingange zviri correct kana zviri wrong. Asi pane zvandaona. Mazuva ano aya atiri kurarama kwane imwe group kana kuti vanhu vechikadzi vakutaura ivo kuti zviri nani kungoita vana uchigara zvako usina murume. Zviri kubuda zvishoma nazvishoma musociety yedu kuti madzimai vamwe vanototi ndakangonova nevaviri vatatu zvatokwana zvokuti tigare chingondenderedzwa nomurume handidi zveimba inonetsa. Pane zvavanotaurirana madzimai iwayo kuda kwavo handiti ka apa chatiri kuona panapa pataurwa nemurume uyu kuti ane zvaanoteerera zvaanonzwa kumafriends ake vamwe vasina varume. Matsanangura anga achiti aningi mudzimai uyu ndanzwa kane kaelement kekuti ichi ndechangu mambozvinzwa motikari ndeyangu ndakamupa kuti ashandise akaiparadza. Nhasi ndine imweyi ndakanga tine stand akaitengesa yakazodai mawardrobe zvese ndinotenga ndinodi ini ndichiteera nyaya ndaona kuti inenge ida kuenda kuya kwacho makubata vanataura kuya ndokwainenge inoda kuita sei makaironda zvakati ndimozoona kuti inini ndauya kuti iwe ndiwe ndizokuramba zviri pamutemo. Matsanangura ati murume uyu abvuma kuti zvechokwadi ndinoshereketa ndine mamwe magirlfriends avaiburitsawo kuti ane magirlfriends anodya mari neso forth but anga achihamba chazvo chazotaura chaizvo kuti no ini handina kuremara ndiri murume akakwana kwete pakugutsa mudzimai wangu chete asi kana pakufunga nepakuronga nyaya yekuti tirarama azvitaura izvozvo ende ataura neconfidence chaizvo. Now handizivi kuti maonero angu ndapinda mumwoyo menyu maonero angu anenge ari kuda kutsamira kwandiri kutaura kuti because chikonzero chaicho chekuti munyatsoti ndaakusiya imba handisi kunyatsochiona. Inini pamusoro iba pamusoro imamba inini ndofunga kana ndichitaura murume wangu uyu anotaura nhema mazvinzwa munhu asingakwanise kundipa $30 mumba ozokwanisa kunditengera chinhu chinodarika $30 ena handizive mari yake yakakurisa kudaro
saka inini nekuda kwokuti handikwanise kuramba ndichikakavadzana nemurume uyu ndofunga kwese kwatinoenda ndichapesera zvakanaka ndimomira ipapo hamumbofa now mati imimi haakwanisa kunibudisa mari yake ye$30 munobvuma here imimi kuti pakutanga ndiye akaabudisa capital yekuti mabhizinesi ave anopinda mugwara rawo pamusoro imama murume wangu anotosvika pakutopera mari kusvika pazero pakutanga kushava kuti iko zvemumba medu taane $20 taane $250 taane aiwa ndakatanga ndichizvishandira hamuna kupiwa capital injection yamukapiwa mari yacho maamaiona kuti taishanda ndofunga pakutanga at first taishanda mushopu yemuzukuru yedu yaari kutaura but nguva zhinji uyu anga asingawanike pabasa ndii ndaiswera ndiri pabasa mazvinzwa ndaswera ndiri pabasa ini ndichishanda ndiri pabasa ndainzi pei yenyu mbuya iyi pei yenyu yemuzukuru ndeiyi izvozvo zvakatongodarika zvakadaro ndofunga mari iyo takatoishandisa ini ndakasara ndakasungiriro yangu iye akasungirira yake takazotanga bhizinesi taapamwe chete akaisa mari ndiani akaisa mari ndini naiye takadhumana pamwe chete tatoita free market yedu ndibva matotanga kuita kutoita business taita business kudaro right mirai ipapo zvakangofanana nekuti muri pamusha mangwana munofuma muchibopa mombe dzenyu negejo handiti mukazi pamberi baba vakabata gejo ari kutyaira handiti ka takumuka takuenda mukazoenda unobika sadza kumba modya modzokera kumunda muri kushava pamwe chete mari yabudamo yabudira imimi muri pamwe chete ndo zvamukaita iwe isa chikamu shamwari mari yedu ndiye mushai ndiye mumba medu ngatiite business zvadaro tichishanda kudaro ndofunga takasvika nguva yekubhuroka baba murume wangu yatora mari yese atora mari yese anodya nevakadzi kunze takabhuroka sisi vangu vanoenda vanoti mafodya ndakavati sisi sinzi maenda kufloor ndikweretesewo mari tibhuse takabhusa ndoziva kuti takasipina mari toita se tokudzoserai ndofunga ndakatora mari ndichiti handisi kukupai handisi kutora sechimbadzo ndiri kutora sekuti ndichakudzoserai sinzi mi munori maka 1 tokudzoserai mari yenyu okay fine makakwereta mari kuna sisi akanga abhuroka ndiana tisu omese mari yacho yange yadyiwa nababa yakadyiwa baba vakadya mari nokuti vataura vega kuti ndinoshereketa baba vakadya mari vakaiti orai zvakanaka alright now uya aitaura side rake imimi dambudziko ramakutaura kuti hai ndiri kuda kuti ndirambe murume wangu ndiro riri kushungurudzwa riri kushaya kuchengeta vana remagirlfriends ake riri kudya mari vaanoita zvakazosvika pakutora protection order nhasi hamusi pamwe chete saka shamwari ndakufunga zvokuramba zviri pamutemo ndizvo muri kufunga here kuti chokwadi imba yenyu iyi haichagona kudzokera pakare kudzoreredzwa pakare zvachose yatinoti irreversible breakdown of marriage hazvichagona kuita musoro izvozvo hazvichagona nekuda kwokuti murume wangu uyu mushure pane kuti achengetedze protection order ndofunga akauya kumba ndichida kuenda nevana kuholiday ndobva asiya andikandira foni pasi pesofa yakaenda pafoni rekodha ichirekodha zvinhu zvese zvezvichiitika mumba saka musi wanga ndaakutsvaira mumba ndakabva ndaona foni yeri pasi pesofa saka sinzi ndinomuziva kuti ane sisime yekuti kana achibuda anondisiyira foni ichindirekodha uye achindirova kuti ndanzwa mashoko ekuti nyangwe anzwa madunhuriro emashoko paodhiyo anosvika achitondirova kutondikuvadza ndobva ndatoti foni iri pafoni rekodha ene ndinoziva ndohunwa baba ndakubuda nevana ndobva ndati foni yenyu makasiya matikandira sofa matikandira foni pasi pesofa hunhu rudzii mushure meunge akumbira kuti ndoda kuya ikoko ndakaita mari kumaini nda kuya nokusirai mari yevana ndakati pamwe murume aita chimari akayanosiya $20 ndofunga $10 yakanzi ndeyetransport $10 yanga iri kinzi ekubhadhara uniform yemwana
ndobva ndati ndozvinoita vanhu vaita mari here kumaini kuya unondisira $20 yenge iri nyaya yekuda kuyakande foni pasi pesofa. Ini ndakazviziva kuti foni iri kurekodha, ndofunga zvakarekodhwa zvachona kana maaudios anawo, hapana kana nyaya dzekudanana, hapana nyaya dzevarume, hapana nyaya dzechii. Ndobva atanga kutaura zvinyadzi, ndofunga marekodzi ndinawo. Ndoda kutokurova ende ndoda kutokuuraya, wakajaidzwa unohura. Ende kana uchitotemba mapurisa acho vakangani vakauya mapurisa vachinzi embate munhu afa since iye munhu anenge afa. Ende mapurisa vangani vanouya vachitakura munhu aenda kunofa, ende isusu mukoti tinomira shamwari. Ndo mabasa emushonga. Ende kukoti tinoenda vangani mapurisa anounganidzwa kunzi nenge afa, asi chaunenge waluza life yako. Maaudios ese anga arimo. Ndofunga mamwe acho akamaita delete for everyone achibuda mufoni mangu, but nini pandakaona akudelete ndaima forward kune hama dzangu mangwana muzonzwa. Zvikanzi nini ndoda tokuuraya, kana ndakasakuuraya ndiri ndini ndichakutumira vanhu vaite sei vanogona kungokuuraya chero waurayiwa nemumwe munhu. Sinzi ndinoziva kuti murume wangu ane mwoyo weumhondi, ende kana akundirova anorova achiziva, anorova asingazivi kuti munhu uchazoda kugara naye. Ndofunga ndiye problem yeblood. Akandirova bhutsu ndakatsemuka blood, ndakaita nguva ndichibleedha ropa, ndakanozvirapisa ndega ndichibatsirwa nehama dzangu uye asingandirapisi. Akandirova ndakanoflashwa blood, ndakaklota munzeve. Okay. Saka ndaona kuti pane nyaya yekuda kuuraya apa. Saka gandiende hangu kudare ndinomuramba. Saka kana achindiuraya andiuraya achiziva kuti ina handichisi mukadzi wake, nekuti hapana pauchazouraya munhu uchada kugara naye. Zvakanaka Mazvita. Now iwewe wazvinzwa zvekutaura mukadzi wako, zvimwe zvese tamboongora kuti vavariro yedu yanga iri yekutizvo tidzoreredze marriage irambe yakati yakamira, asi mudzimai arona kuti ina zvichagona. Pane zvauda here kutaura zvaufunga kuti zvingabatsiridza mudzimai kuti adzoke mumba? Decision yake ndio inenge iri final. Zvandingade kutotaura kuti zvese zvaakutaura zvekuti kurekodha foni kana chii handina kuzozvita threat kwaari kana chii. Ndakatongorekodha ndamuudza kuti zvanga zvirekodwa nefoni zvakadai, ndautombomudza iye mushure mekunge aziva kuti inini ndanga ndichirekodha, ndiye akatotanga kutozoita threat kwandiri achiti saka iwo zvanga wainga nefoni kuti uzorekodha here. But yeti ini hansiri ndakatorekodha, foni yangu ndakaisiya yanga yafa sim card. Saka mwana wangu inini mukomana anoziva password yefoni yangu aiitambisa, saka ndofunga aiiviga pasi pesofa kuitira kuti mai vake vasaone kuti akutambisa foni yangu, because yaisava neline yanga ingori blank chete. Saka ndo aitone mavhidhiyo aitorekodha iye pachaka aitozvirekodha kusanganisa nemavhidhiyo iwana. Yanga ingori coincidence yokusangana nerekodi intentional. Zvakanaka. Saka uri kubvuma kuti zvaataura handingazvipikisana nazvo. Ayo chokwadi mambo akati haachandidi handimbozvipikise because handikwanisi kuzoti ndimanikidze kuti handidi, but zvekuti ndinoponda munhu handisandamborova munhu ndikafa. Iye acho ndakapedzisira kana kumurova kwacho kwaakutaura patairovana taitorovana kwete kuti ndaimurova. Iye aitozvitova nesimba ichita zvine simba, handingamborova nemukadzi, handingamborova nemurume, tichirovana tese taiva mabhinya. Saka toti imwe dambudziko romupamberi ranga riri mhirizhonga. Iye wacho atori movha. Inini ndakatoenda kupolisi kakawanda kudarika iye, zvokuti mapurisa aitombondiseka kumasonzi. Urova nemukadzi? Aiwa ndirove nemukadzi, but ndichitya mhosva because ndinoziva kuti kurova mukadzi kunogona kukusungisa, handidi zvekusungwa. Vanditi aiwa dzokera kumba isi mhosva. Ona mapurisa zvaanoita, vanobva vatanga kutokuita kutaka kuseka kuti ungarove nemukadzi. Handimaona tobva tapedzera taungoita. Zvakanaka. Muchine mumwe ndakushandisa ushimwe. Kana pasina mimwe mibvunzo yaripo, ava vaviri ava vari kurakidza kuti havagoni kuti kuroorana kana kuti imba yavo igone kudzoreredzeka kuti vagare pamwe chete, nekuti mumba mavo mune mhirizhonga dzavasachagona kuti varambe vakadzisesekedza mberi kana kudzideredza kuti vagare mumba mavo vane mufaro. Saka murume ari kugamuchira kuti kana achiti haachandida indogamuchira, mudzimai kuti inini handichakuda nemhaka yezvizvi zvaadonongodza panapa. Saka nokudaro mumarriage yenyanga muinayo iyi yanga iri yechivanhu here kana kuti yekwaMudzviti here kana kuti yekuchechi? Yanga iri yechivanhu. Yanga iri yechivanhu. Makaroorana patsika dzechivanhu. Zvakanaka. Saka muri kutsvaga kuparadzana netsika dzechivanhu. Inini zvanga ndakaita ndokumbira pamusoro nyaya yanga iripo ndeyekuti before incident yerecording yefoni kuzotaura vana ambuya vanga pane zvanga takataurirana namai vake vana ambuya
vanga vakati iwewe uye kuzobvisa pfuma nenyaya yekuti protection order ugari nemwana wedu zvakanaka. Zvino svondo rakatova pane 2 weeks izvo kusvika izvezvi ndakatoendeko kunoona ana mbuya vake chiti taunganidza mari toda kuti tizoya kuzoita sei kuzobvisa pfuma muna December. Saka pakazouya incidence yerecording uyu ndo paakabva azoratidzawo makalasi ake kuti zvekutororwa kwacho handichaita sei handichatode. Alright, zvakanaka. Saka netsika dzechivanhu iwe unofanira kupa uyu anopa gupuro murume wake ka chiita tione iwe unopa gupuro murume wako kuti ina handichabuda ndo zvinorakidza kakuti iwe hauchada handisisi vako vari papa varipo sisi iwe una atete uyai garai kunhingi kumwana wenyu atete nasisi matadza kudzoreza vana ava kuti vapinde mugwara. Aiwa hatisi kutanga ndimubvunzo chete hatichatanga futi pane zvamukaita zvenyu zvakawanda zvokuti imba imire asi makundikana. Alright, zvakanaka. Zvakanaka. Right. Iwe uchitaura kamashoko anotaura kuvakoma wako. Vakoma kozoenda kuna atete uko. Atete ndio vanozosvikisa kumwana wavo. Ichi imari. Alright. Taura kazvauda kutaura. Handiri kuvatuma. Sisi pai murume wedu wegupuro. Ina handichakwanisa kugara naye ngave free yake chero akarora mumwe mukadzi hazvina basa. Inino chero akandoonawo ndiri kwandiri ngangondisiyawo ndiri zvandiri. Mudzi weti gupuro iri ndakupa nekuti ina handichakwanisa kugara naye. Zvikonzero zvokuti anondirova. Munhu anoparadza zvatinge tichida kuvaka kuti tinzwe remangwana rinooneka. Kuinga hamuna kutaura 20 times kuti ndakatiradza. Tauzoramba murume wedu hatichamuda tichakwanisa kugara naye nokuda kwounhu hwavo wokusakwanisa kuchengeta mhuri yavo pamwe chete nokutishungurudza nokutirova zvisino nguva. Saka takashota togona kuzoshotera zviro chose. Unosvitsawo kumuzukuru wangu kuti wazvinzwa zvataura mudzimai wako asi mudzimai wako isina problem naye. Iwewe hazvinobvira taona dambudziko rari nokuti hapana akatitaurirawo tangozozvinzira kuno kudare kuti maakurambana nemhosva dzenyu dzatisingazivi. Ndini tete wako hanzvadzi yababa wako tinozvigamuchira. Hakusi kufa kurambwa, hakusi kufa, unorora munhu tozvitenda. Zvakanaka. Uyai apa vakoma. Pane zvatoda kuti taure. Imba yaparara kai? Hapasina ukama asi ukama huri kuvana. Pane vana vangani? Pane vana vaviri. Mukuvasha anga akabvisa pfuma here? Kupedza pfuma kwaatezvara vake? Anga asina kupedza. Alright. Now kana vanhu varambara saizvozvi pane zvinhu zvatinokurudzira kuti zviitwe. Chekutanga pavana vaviri pane mombe dzinobviswa 2. Wabataka? Kana zvasa zvaitwa zvokuti danga rakabhadharwa rakakwana and so forth, takuti apa masiyana apa panobviswa mombe 2 dzevana vakaita sei wakabereka. Right. Mombe yeumai yanga yaenda here? Yanga isina kuenda. Unofanira kubvisa mombe yeumai dzangani? 3. Iwewe machira wakaita here? Wakangabvisa machira here kwaambuya wako? Wakabvisa machira zvese zvakaita zvakanaka. Mbudzi dzemasikiro wakabvisa ndizvo here? Alright. Zvino hatichabvunza taida kubvunza amai nababa. Machira akanaka here? Tabvunza yemisisi kandira nokupira iyi. Pindurai kuti anga kamira zvakadii?
hamusi kuti asi kuzvinzwa izvo. Taurai zvinonzwikwa nomurume wenyu kuno. Anga akanaka. Toda kunzwa kuna ava vari kumedza matese ava. Taurai chaizvo. Ndio zvoda dare. Inini pakasada pachibvisirwa munin'ina wangu. Ndakasada kufonerwa kuti munin'ina akabvisirwa. Nandisi. Mamusipo. Hamuna kutaurwa naamai kuti zvakamira sei. Anoziva ndo. Muzukuru. Zvanhu zvakanaka. Murume ndiona murume ari kuvhunduka. Murume handizivi kuti taurisa handinyatsoziva hangu kuti kana chinzi akanaka kana kuti kusanaka kwacho zviri kunyatsorevenda. Alright. Kumbira kunzwe. Okay. Kana achiti machira akanaka, zvinoona kuti iwe pawakapinda kumudzimai wako wakaona iri mhandara. Alright. Zvino pamachira aunoendesa ayaya, kana wakaona iri mhandara, machira anoenda akanaka asina kukanganiswa. Kana wakaona isiri mhandara, machira anoenda akaboorwa kuti utaurire vabereki vatezvara vako nambuya vako kuti mwana uyu ndakamuona akakanganiswa. Iwe wakaendesa akaita sei? Changamire. Papa ndokumbira kunyatsonzwisa bhozi zvaitika machira. Wapitira zviri simbo. Machira akaenda kanaka kana isava mhandara. Sechivanhu chacho chakafambiswa. Alright, fine. Good. Fine. Zvakanaka. Mazwa nyari bana. Ndotsika dzechishona. Ndotsika dzedu dzatinotaura nadzo. Haugoni kunorova bembera pachimvanzi chatezvara kuti mwana uyo wakatakasobara hazviitike. Unotoita nenzira iyo yakavanzika yekuvataurira. Kana kusungira kare vaisungira coin zuda rakanga rakaborwa pakati sopeni. Mazuva ano hakuchisina. Now zvinova nocheka nechigero wotsapuri dai. Zvino kana usina kunge wakacheka iwe kuti mudzimai wangu wakamuona akaziva kare handitika. Asi chamukaita manje choda kuchengetedza chi kuti musataure chaizvo muchengetedze nguva yoda kuumbiridza mukazi wako. Chakaitika nguva ndofunga ndoyareba ndichanyatsobvunza munyaya wangu kuti akazviendesa sei uku bhozi handizvizive kuti zvakazoita sei. Aiwa hazvichadzokororwa Hazvo munyaya muvana ndezvako. ndo zvakanakira kuti kana uchinotumira pfuma hautumire uri wega iwe unota dare rinenge rine vakuru mukati ndokunaka kwazvo. Zvinozoitira manje kana tasvika pachimani chakadai. Iwe kana ukatongoenda zvako wakaisa machira ako akanaka, kunyange waiziva kuti mudzimai wangu haana kumira zvakanaka, vana tezvara vatopiwa message yekuti mwana wedu akaita sei akanaka, nekuti auya machira akaita sei akanaka. Iwe kana pane zvawakaona zvativa zvekoko hazvichaende kupi uku. Saka nokudaro kuti wakatuma nhume yekuti mudzimai wakamuona ari right, panda mombe inonzi yechimanda kana kuti yenhongo imombe iyo yekuti ambuya wako nababa vake vafare, nekuti kwaachaenda uko kana apinda mune imwe mereji haachagona kuonekwa ari mhandara futi. Saka dzaaina mombe. Rusambo wakanga wabvisa here rwababa? Wanga wabvisa? Taura kazvore simba. Tanga takabvisa but ndikukanganwa malist rakuda kuti titombouya futi because zvaane nguva. Alright, zvakanaka. 12 years atanyatsoziva. Rusambo dare rinongotema kuti mhaka yekuti makurama Rusambo toisa $300. Right. Saka tadaro aiwa wapedza wane mukana wokuti ukuthi upote uchiona vana vako uchisapota vana vako zvakanaka napasina any problem. Handitika? Asi vana ava pari zvino semutemo wenyika vanonga vachigara nani? Kana vachiri vadiki vanogara namai. Iwe uchisapota vana. Wakarega kusapota vana vako iwewe uya nokuendesa kumaintenance court. Wanzwa?
pamberi apo vana vayarukapo vatezva vakawanda mombe ichiredzwa pavana vako ndo zvichaenda mberi uko hatisi kuzvitonga iko zvonhasi. Saka iwewe une mukana kuti kana waona pasina chiri kuuya unoenda kumaintenance court unokumira kuti ndoda kuti murume baba vevana vasapote chii vana vavo. Koti inokubatsiridzai kuti zviitike saizvozvo. Handitika right good. Mune zvamungaunganidza handichazvitaura. Pane zvamukaunganidza muri vaviri zvakawanda zvakawandisa. Dare rino rakukupai kuti imimi munonolista zvese zvamukaunganidzana muri chii muri vaviri sababa naamai mazvisa palist chatatata nazvo. Uyo kana achida kana mukuda kulista makagara pamwe chete hama dzenyu dziripo. Kana wada kuti ndiri kulista zvangu ndiri kulista zvake zvakangonaka. Asi chakanaka ndechekuti ngatiliste zvinhu zvedu zvose mozviisa apa. Kana maziva mochienda kucivil court kwaMajor Street moti vaMajor Street vedu we tibatsirei kugova zvinhu izvi kudistributa. Takarambana netsika dzechivanhu takapanda kupuro takarambana pamberi pamambo vanokubatsirai. Mazwa ndokumbiro kuda panapa ndichingoziva kuti angodudzirai kuti pane chakati nechakati nechakati. Aiwa izvozvo ndo zvinopera kucivil court uko zvinodiscusswa ikoko. Iwe chakulista chete zvinhu zvako. Kana musingagoni kusangana pamwe chete vanolista futi zvinhu zvacho. Musi wamunoenda kucivil court kuti ngatigovaniswei zvinongosvika list rake neuru zvichisanganiswa. Ichi chiripo ichiripo ichiripo ichiripo. Aiwa hazvabasa izvo zvinogadziriswa kukoti. Izvo zvautaura izvozvo ka ndo zvaunosvika kutaura kukoti. Malista usvika kukoti kucivil court ichi ndandiri ndega ichi ndandiri uchipurufa zvatonaka izvo hazvina dambudziko ba. Good. Vari kubvunza kuti asi hazvichashatira decision ingoti ningirai zvei taurai zvenyu makagara kune zvangaita kubvunzawo nezino ndaingonzwa vamwe vachinzi zvinhu zvofanira kugadziriswa musi wakati tirakati. Oh yes. Aiwa detika isisi kuti by 27 handitika by 27 September. Oh yes hatikwanisi kupa iningi tati isusu vakuenda kucivil court kuti vanogovaniswa. Kubvunzira hangu pazvinhu zvaamai nababa. All right. Okay. All right. Oh yeah. Okay. Zvitereke zvinofana kuva nedate. Tinovapa iwo mwezi iwoyo.